Ndongikwanise mose nemzita raJesu ndichiti amen. Ini ndakapiwa musoro unoti Laodicea. Laodicea inowanikwa pana Zvakazarurwa chapter 3 verse 14. Pane musoro uripo, mwadi kukereke iri paLaodicea. Nyorera mutumwa wekereke yapaLaodicea uti, zvanzi naAmeni chapupu chakatendeka chazvokwadi, kutanga kwezvisikwa zvaMwari. Ndinoziva mabasa ako kuti hautonhori kana kupisa. Dai uchitonhora Ndinoziva mabasa ako kuti hautonhori kana kupisa. Dai uchitonhora kana kupisa, zvino unodziya. Usingatonhori kana kupisa, ndichakusvisvina mumuromo mangu. Nokuti unoti ndakafuma, ndakafumiswa, handishayiwi chinhu. Usingazivi kuti ndiwe une urombo nenhamo, uri murombo nebofu, usina chekufuka. Ndinokupa zano kuti utenge kwandiri ndarama yakaidzwa mumoto, kuti uve nepfuma nenguo chena, kuti uzvifukidze nyadzi dzokusafuka kwako, dzirege kuonekwa nechizoro chameso, kuti uzore meso ako uone. Vose vandinoda ndinovaranga, nokuvarova. Naizvozvo shingaira utendeuke, tarira ndimire pamukova ndichigogodza. Kana munhu akanzwa izwi rangu akazarura mukova, ndichapinda kwaari ndichirayira naye neni. Unokunda ndichamupa chinhu ichi, kuti agare neni pachigaro changu choushe, seni ndakakunda ndikagara pamwe chete nababa vangu pachigaro chavo choushe. Une nzeve ngaanzwe zvinoreva mweya kukereke. Pano tiri kunzwa pano zviri kunzi zvanzi naAmeni. Amen harisi izwi rinotanga musoro wenyaya kana takaritarisa. Even kana munhu akanamata unopeya hautangi nekuti amen. Amen tinomutaura kana chinge tapedza kunamata. Kuexpressa hanzi expression iri strong yechibvumirano chezvatinenge tichitaura, kuratidza kuti zvandiri kutaura ndizvo, kudairira nesimba. Hatitangi nekuti amen, hazvina kufanira. Asi pano tiri kunzwa pano zviri kunzi zvanzi naAmeni. Amen achireva Ishe Jesu Kristu, iye wakatendeka. Zvichireva kuti zviri kutaurwa pano muzuva ranhasi, zvinhu zvichange zviri kuitika mumazuva ekupedzisira. Zviri kunzi zvanzi naAmeni, tiri panguva yekupedzisira, zvanzi nakuguma nakutanga. Shoko redu rinobva ratiudza kuna Revelation hanzi ndini kutanga nakuguma. Saka zviri kunzi zvanzi naAmeni, zvanzi nakupedzisira. Inguva yekupedzisira mudikani. Patiri kunzwa zviri pano zvikanzi zvanzi naAmeni, ndinoziva kuti iwe haupisi. Ndinoziva mabasa ako kuti hausi kupisa, hausi kana kutonhora. Ndiani anoda kunwa mvura inodziya? Kungodziya kwete kupisa. Kungodziya kana kuti iri tii. Anoda kunwa mvura tii inodziya ndiani? Hanzi munhu angatusarudze ndipeiwo tii inopisa. Ndipeiwo mvura inotonhora kuti ndinwe. Ndatsva, ndipeiwo mvura inotonhora. Ko kana wangu kuti ndipeiwo inodziya iwe watsva, inomwika here? Ukandidaidzira ndipeiwo mvura inotonhora ndobva ndakupa zvangu mvura inodziya, unonzwa sei? Wabva kwese ukuwatsva wadikitira, uri kunatsonzwa kuti panapa ndiri kuda mvura inonditonhoredza kuti nditonhodze huro yangu, ndobva ndakupa mvura inodziya. Unonzwa sei? Ndobva wada zvako tii mudikani, kuri kutonhora mazuva ano makuseniseni uchimuka, wobva wada zvako tii inopisa kuti muviri udzirwe. Ini ndobva ndauya zvangu netii inodziya. Mai mune mweni wetii, munondiona sei? Munofungei? Ndizvo zviri kutariswa naJehovha wehondo masikati ano. Iwe semudzimai muKristu akakutarisa pamasikati ano, obva acherechedza mabasa ako. Iwe semutendi ari kuona uri kudziya, ari kutsvaga kupisa mukati mako. Zvikanzi dai wanga watsaruka nazvako mudikani kuti inini ndoda kuti nditonhore. Kana watonhora uchatsvagirwa zvinokudziyisa kuti udziye, kana kuti zvinowedzera kuti utonhorese. Wobva taziva kuti wakatonhora. Hausi pakupisa, hausi pakudziya, asi uri kutotonhora. Tobva tanatso kukuziva kuti iwe uri kutonhora. Kana kuti kana wazviti inini ndinotonhora, totsvaga chinoita kuti upise. Kana wafunga kupisa, tokutsvagira zvinopisa kuti udzirwe, upisire basa rababa. Kupisa uri kuda kuvei masikati ano.
uri kuda kupisa here? Uri kuda kudziya here? Hanzi ndakakuona kuti iwewe unodziya. Uri kufananidzwa neshiri iye inonzi remwa remwa. Kana vakaitarisa vazhinji, vamwe havanatsokuiziva payo. Vamwe havatomboizivi kuti chii. Vamwe ndivo vanoti igonzo. Vamwe ndivo vanoti imbeva. Vamwe vanobva vati ishiri. Kufananidzwa neiye fishi inogara mumvura inonzi hunga. Kana makamboinzwa hunga, hunga nyoka, hunga fishi. Vamwe vanoti ifishi, vamwe vanoti inyoka. Vamwe vabva kuti uri muKristu. Amai mune munhu ndinowaziva uri muKristu ini. Vamwe vabva kuti ndoonoti muKristu uya havazi. Nezvo vanoita zviya. Amai mune havazi muKristu vaya. Hunga muKristu, hinga muEdheni. Hanzi kufananidzwa nechikabudura chinopfekwa chiri mudhebhe chinopfekwa nevarume chiye. Chikabanga kana makambochinzwa. Chinonzi chikabanga. Vamwe vanoti trousi. Vamwe vabva chishoti. Akapfeka chishoti, akapfeka trousi. Uri muKristu rudzii. Hunga. Hunga remwa. Hunga chikabanga. Hunga. Hausi kuzivikanwa pako chaipo. Washayikwa pekuiswa, kushayirwa pokuisa kuti tomuisa papi. Haasi kupisa kana kutonhora. Pano tabva touzwa pachena. Zvikanzi dai vanga vangopisawo hako. Kana kuti dai vanga vangotsarukana vangotonhora. Ibva watonhora hako. Ibva wangopisa kani. Kana wafunga zvekupisa pisa uende mudikani. Kana wafunga zvekutonhora tonhora. Tonhoresa. Uri muKristu rudzii. Hanzi ndinokupa zano kuti utenge. Hanzi noku 17. Nokuti unoti ndakafumiswa, handishayivi chinhu. Usingazivi kuti ndiwe une urombo nenhamo. Uri murombo nebofu. Hanzi unozviti ndinazvo ndakafuma. Pride muKristu. Pride inodonhesa vadikani. But ndio upenyu hwatakurarama isu maKristu anhasi. Tiri kufamba nepride isusu. Kuti nini ndakabva ndangozvarirwa muchechi. Ndikabva ndangokurira muchechi. Shoko raMwari ndakuriziva. Chii chamunondiudza imimi? Ndakatokuriramo, ndakatoberekwa kubva ndiri nhumbu. Ndisati ndazvarwa ndaingorinzwa shoko ndiri mudumbu. Munondiitei? Inini ndakatokurira imomo. Makauya nezuro, Makauya nezuro uno. Munondiudzei? Ini shoko ndakarinzwa kubvira ndiri mudumbu. Ndichingozvarwa ndiri kurinzwa. Kungokura kwangu kwese ndiri mushoko. Kuroorwa ndingori mushoko. Ndakabva ndatongoroorwa muchechi. Handina pandakambosiya, ndakanzokera muri kutonhora mhai. Hamusi kuzivikanwa penyu ari kuoma. Muri kudziya. Tsvaga kupisa mudikani masikati ano. Tsvaga chinokupisisa. Usingafananidzwi nechimudhebhe chana baba chechibhurugwe chiye. Chikabanga. Ane trousi. Ane short. Aiwa, this is trousi. Motoitirana naro paya. Ane trousi ishort. Aiwa, ndariona. Trousi. Aiwa, iwe ndatoriona kana inini. She short. Uri kuzivikanwa sei masikati ano mudikani? Uri kuzivikanwa sei? Zvikanzi 19. Vose vandinoda ndinovaranga nokuvarova. Naizvozvo shingaira utendeuke. Zvanzi singaira utendeuke. Tiri kuda pari kunzi ndinokusvisvina. Ivhesi chii? Nokuti unoti ndakafuma. Regai timbotangire pa17. Nokuti unoti ndakafuma, ndakafumiswa, handishayiwi chinhu. Usingazivi kuti ndiwe uno urombo nenhamo. Uri murombo nebofu usine chokufuka. Ndinokupa zano kuti utenge kwandiri ndarama yakaidzwa mumoto, kuti uve nepfuma nenguo chena, kuti uzvifukidze nyadzi dzokusafuka kwako. Dzirege kuonekwa nechizoro chameso, kuti uzore meso ako kuti ako uone. Vose vandinoda ndinovaranga nokuvarova. Naizvozvo shingaira utendeuke. Tarira ndimire pamukova ndichigogodza. Zvino zvaunodziya usingatonhori kana kupisa, ndichakusvisvina mumuromo mangu. Ndinoda nechirungu rinovhara rati I will vomit you. Hanzi ndichakusvisvina mumuromo mangu ndigokubudisa. Zvandambodya vadikani, zvandambodya ndozvirutsa.
unofanira kuzviona here vadikani? Zvino zviri kutaura Jehovha masikati ano kuti iwewe mudzimai zvaunodziya zvauri udukuomu ndichakusvisvina ndokubudisa mandiri. Hanzi kana tiri muna Jehovha takashieldwa, takachengetedzwa, takaisirwa ruzhowa, hakuna chinotibata, hakuna chinotiwira. Asi masikati ano zvavadziya mudikani zvanzi I will vomit you, ndichakubudisa. Ndiani achada kukutarisa mudikani kana warutswa? Akada kutarisa marutsi ndiani? Ngatiti meisa unyama warutsa apa. Ndinofunga kuti tese tinotarisa kusaidi, hapana anoda kutarisa pawarutsira. Even marutsi avo chaivo maisa unyama avadi kana kuyatarisa. Zvino Jehovha wovhoti ndichakurutsa mudikani. Wova chinhu chinosemesa. Kana warutswa nedenga waakusemesa mudikani, hanzi uchabvaonekwa kusapfeka kwako kwese. Iwe wangu uchimbofamba nepride uchiti ndiri pano, ndakapfeka of Christ ndiri pano. Asi hanzi uchabva wafukuka mudikani woonekwa kuti hauna kana kutongosimira, uri bofu, hauoni chinhu, asi wakangopofomara. Svinura mudikani uone Jesu. Svinura. Zviri nani kurambira mudumbu raJehovha pane kuti urutswe. Chinorutswa chinosemesa hama. Chinorutswa chinosemesa. Masikati ano ndiri kuti kana wabva mumukana waJehovha, kana Ishe vakubudiswa kuvanzi marutsi chiko, zvinhu zvinobva mukati medumbu redu handi. Zvatinenge tadya, ingave mvura kana chikafu cherudzi rupi chatadya kunaka kana kuipa kwacho, ukachirutsa chotosemesa. Zvisine mhosva kuti ndadya keke ranga richinaka, zvisine mhosva kuti ndadya nyama yanga yakaroswa zvakanaka ichindinakira, asi kana ndongoirutsa yakusemesa. Hazvina mhosva kuti ndakabva ndiri mudumbu ndiri of Christ, ndikarinzwa shoko ndiri mudumbu, ndikazvarwa ndiri mumwe of Christ, ndikakura ndigororwa ndigochata ndirimo. Hazvina mhosva Jehovha asi kutarisa izvo masikati ano vari kuti iwe mudikani enda pakupisa. Zviri nani urambire pakupisa pane kutonhora. Zviri nani kuti urambire pakupisa pane kuti uite lukewarm, udziye. Sarudza chauri kuda mudikani. Sarudza chauri kuda. Nekuti kana Jehovha wakubvisira ruzhowa waparara. Kana ruzhowa rwabviswa pauri mudikani watoparara. Pride wadikani iko kuye kuzviti ndinoziva. Inotidonesa. Zvobva zvanzi iwewe zvaiva nani kuti utendeuke. Zviri nani kuti utendeuke ugopisa. Unotendeuka sei? Tanzwa musoro wedu, tanzwa theme yedu iri kutaura nezve restoration, kuzoreredzwa. Hatidzoreredzwi zvinhu zvatanga tisina. Mai munemo mungandidzosera kana ndisina mbobvira ndakakupei kana chiri chikwereti changu kuti mai munemo mare munodzoreredza chii? Haugoni kudzoreredzwa chinhu chawangose, basi zvirimo zvanga zviri matiri isusu semaKristu. Izvo zviri kuoneka zviri kudonha. Tosara tangova vanhu vakungodziya, tangoiswa pahunga remwa. Hunga chiiko? Hauchazikani mudikani. Saka zviri kunzi ngatibvei pedzuro paya, ngatipise vadikani. Kana wafunga kupisa enda pakupisa. Pisa pabasa raMwari. Pisa pamweya wekupa. Ndanzwa mumwe mudikani achitaura nhau yekupa kuti kana wapa hanzi hakuna mhosva kuna uyo unopa. Hakuna akambosungwa nekuti apa. Hakuna akambosungwa nekuti aita basa rakanaka. Afambira nherera nechirikadzi. Aita chinhu chakanaka. Hanzi hakuna akasungirwa izvozvo. Unotosungirwa mabasa akaipa mudikani. Unotosungirwa mabasa akaipa. Tiri kukurudzirwa kutendeuka masikati ano. Hanzi tobva taenda pa 19. Zvikanzi vose vandinoda ndinovaranga nokuvarova. Naizvozvo shingaira utendeuke. Tarira ndimire pamukova ndichigogodza. Kana munhu akanzwa izwi rangu akazarura mukova, ndichapinda kwaari, ndicharayira naye. Naiye unokunda ndichamupa chinhu ichi, kuti agare neni pachigaro changu choushe, seniwo ndakakunda ndikagara pamwe chete naBaba vangu pachigaro chavo choushe. Tiri kunzi hanzi tendeuka. Kana tashingaira madikani, taakusvika kumazuva ekupedzisira. Ishe Jesu wakaikunda nyika mufunge henyu. Vakatorarama semunhu sesu. Vakatouya panyika pano kunyange wakari weushe, kunyange wakanga wari Mwari pachavo, asi vakabvuma kuzvininipisa, vakava chinhu chakazvidzwa, chinhu chakasemwa nevanhu, chakapfirwa kunyange nemate, vakasangana nerufu runonyadzisa, rufu rwairwadza mudikani. Kubviswa nhumbi. Pane akambofarira kuona Ishe Jesu wakabviswa nhumbi dzawo, vakakumurwa.
Even wakafa wedu kana wafa. Handisendaone munhu anovhiswa hembe wadikani. Kuvhiswa hembe tobva toenda kunoita body viewing munhu ari asina kupfeka here wadikani. Pano tiri kunzwa kuti Ishe Jesu wakavhiswa hembe, vakavhiswa nhumbi dzawo, kwakuzongomonerwa machira munhu weushe, munhu weumambo. Ndakoshei wadikani masikati ano. Ndakoshei wadikani masikati ano ndanzwa kuwa nepride mandiri yokuti ndiri kuzviti ndiri kunamata. Ndakoshei vadikani, ndazviisa kunde ndiri munhu wepamusoro-soro. Ishe Jesu wakawa munhu, wakateerera kusvika kunyange nemurufu, wakafirwa matene wakazvidzika, kubvuma havo kufirwa matene uyo akazvidzika, uyo akashonga ari rutsi zvake, akazvidza Ishe Jesu Kristu munhu weumambo. Masikati ano ndiri kuzvadzira Ishe Jesu, tendeuka iwe mudikani, kuti kana iwe wagona kukunda, kana iwe wagona kubva pakudziya apa, kana iwe wagona kubva pakutonhora apa, wopisa, ndichagara newe muushe, tichatonga pamwe chete. Ane nhamo uyo asingabvumi kutendeuka. Ane nhamo uyo asiri kugona kutsiurika pazuva ranhasi nekuti shamhu ichauya pamusoro pako. Hanzi ndichakurutsa mudikani. Uchava chinhu chinosemesa pamberi pavanhu naMwari. Dai vaingova munhu anosemesa pamberi pavanhu zvaiva nani? Ko pamberi paMwari iye wakakusika, akanga akakufukidza hake, akakushiuta uri mudumbu rake. Makamboona mwana ari mudumbu here wadikani? Even mai wacho haumbozivi mwana wako ari mudumbu. Makambomuziva? Haumbozivi mwana ari mudumbu mako, wakangomufukidza zvako. Mwari wakazviita zvakavanzika, tanzwa kuti Wamasimba Ose. Wakazviratidza simba rake kuisa munhu mudumbu mako obva amufukidza kuti kunyange nei akamutakura hatombomuzivi, hatombomuoni kuti chiso chake chakaita sei. Asi ndizvo zvatakaita isu vana vaMwari, kuti tirimo mudumbu raJehovha, takachengetedzeka, takafukidzwa namapapiro ake. Hanzi tobva tanzi pisa kani uri mudumbu mangu. Mwana kana ari mudumbu anodzirwa. Kana uri mudumbu raJehovha unonzwa kudzirwa mudikani nekuti zvakakuringana. Mwana hatsvagi chikafu ari mudumbu ramai, chinongouya. Mai vanongodya vachingofidha nekumwana. Zvinongouya zviri nyore kumwana. Hanzi wadire yako kubuda mukati maJehovha. Rambire imomo mudikani zvikuitire nyore. Gara imomo usabuda mudikani. Uda kurutswa here masikati ano? Uri mudzimai rudzii mudikani? Ungade kubvuma kurutswa? Pano ndiri kuti vadikani, tiri kudzidza kuti chii vadikani. Handei kuna Mika chapter 6 verse 8 na 9. Hanzi iye vakakuzivisa iye munhu kuti zvakanaka ndezvipi, chinotsvakwa naJehovha kwauri chinyiko, asi kuti uite zvakarurama ude kwaari chinyiko, asi kuti uite zvakarurama ude unyoro uye ufambe nokuzvininipisa pamberi paMwari wako. Inzwi raJehovha rinodana kuguta, wakachenjera uchatya zita renyu, teererai shamhu nowakairayira. Tiri kunzi tinoziva, takaudzwa kare zvinodiwa naMwari, hazvisi zvitsva zvatiri kutaura nhasi. Mirayiro tinoiziva, takaudzwa zvakanaka nezvakaipa, zvakafanira nezvisakafanira kuti tifambe mazviri kana kusafamba mazviri. Shoko tinoriziva kubva kare ikako, zvakanaka nezvakaipa. Mozisi achitaurirwa naMwari kuti anyore mirayiro ine 10. Saka tinoiziva mirayiro, saka tirambira pane chakanaka mudikani. Zvanzi chitongonzwa kutya masikati ano neshoko riri kuuya. Inzwa kutya, inzwa kuvhunduka, rega hako kuomesa hana yako. Naishe Jesu ndiri kugogodza pamusuwo wemoyo wako. Chiri kungodiwa kuzarurira mudikani, kungovhura hana yako, kungotendera Ishe wapinde mukati mako, wokugadzirisa pawakadonhera, wokugadzirisa pawakaondomuka, wokuwaka wamukadzi akakwanira pamberi paMwari. Amen. Tobva taverenga zvakare kuna Joel chapter 2 25-26. 25 yaJoel inobva yati, ndichakudzoserai makore amakadyirwa nemhashu negwatakwata nomupedza chose nemuteteni, iyo hondo yangu huru yandakatuma pakati penyu. Muchadya zvakawanda mukaguta. Rumbidza zita raJehovha Mwari wenyu wakakuitirai zvinoshamisa. Vanhu vangu havangatongonyadziswi nokusingaperi. Pano apa tiri pashoko redu rerestoration. Jehovha wobva wati kana iwe wabvuma hako kutendeuka, kana wangoda hako kungozvinzwa kuti inini Mwari mataura neni masikati ano, ini ndanga ndiri kutairira apo neapo, Mwari ndiumbei, ndidzoreredzei Mwari zvanga zvafa mandiri, ndiumbei pekare, ndidzokere kuva mudzimai akakwanira kuva mumba menyu, ndidzokere pakururama napakukwana, ndiite Mwari sezvamunoda, ndirarame upenyu hwamunoda. Hanzi ungori ivhu ingoti Mwari ndiumbei,
Ndiumbei Mwari ndiri hari yamakagadzira. Kuda kwenyu ngakuve kunoitwa mukati mangu. Mudikani masikati ano. Mugore rino baba rinoti 21. Hanzi wavarira kuva wakakwanira pamberi paMwari. Zvichirema zvichirwadza. Nekuti kunyangwe nevakatitangira vakasangana nekuremerwa, vakasangana nekurwadziwa, asi havana kuneta. Wana Pauro vakarohwa, wana Pauro vakasungwa, havana kurasa muchinjikwa nekuti vasungwa. Havana kurasa muchinjikwa nekuti varemerwa, zvaoma, vamumatirongo vari pakurohwa, kurohwa kwekusvika pakuda kufa. Havana kuti ndakumurasa Kristu, havana kuti ndakurasa kutenda kwangu, vakaramba vakabatirira. Ishe Jesu masikati unovhoti, uyo uchatendeuka, uchanditevera, ndichagara naye muushe hwangu, ndichatonga pamwe chete naye. Asi uyo usingatendeuki, ndichamusvipa. Hanzi kana wasvipa pachaone kugeda kwemeno, rinovha radaro shoko. Hanzi nenguva iyoyo kuti aone kugeda kwemeno, muchauya nemuzita rangu mukati, Ishe takaparidza muzita renyu, Ishe takabata mabasa anoshamisa, taifambira nherera nezvirikadzi pamabasa enyasha takanga tiripo Mwari. Hanzi vachati handikuzivei, ibvai henyu. Nekuti hanzi vanonzvera, vanoera basa remumwe nemumwe. Rovha rati mabasa emumwe nemumwe achakuteverera mudikani. Ziva kuti chauri kudyara nhasi uchachikohwa mangwana, chauri kubata nhasi uchachiona mangwana kuti ndakabatei, ndakarima papi. Haukohwi pausina kurima mudikani, haukohwi rudo kana usina kurudyara. Ukadyara rudo uchakohwa rudo, ukadyara kupa uchapiwawo zvakare. Rovha rati kana ukapa zvakawanda uchapiwawo futi zvakawanda. Ukadyara rudo kuvazhinji newe uchadika. Mudikani uri kudyara masikati ano. Mwari akomborere kuverengwa nekududzirwa kweshoko rawo. Amen.